I'm a man aged 30. Ndinoita mari nekudya nhengo dzechikadzi. Like ndinodanana nemukadzi ndoenda kuhotel zviya. Tondorara before sex paromance ndotanga kudya nhengo kusvika yachena. Ndiyo mhiko yangu. Ndikasvika kumba ndinosvikorutsa mubhaketi ndoriisa mumba murumu musingavhurwe dhoo. Mangwana makuseni munomuka makazara mari. Ava vandinorara navo handibvumidzwe kuvapa mari. Ndogona kungovatengera chikafu kana hembe. Mari handimupe mumaoko. Takanoromba tiri 7 vakomana nenyaya yenhamo. Musandinzwire zvenyu tsitsi. Handisi kukonfesa zvangu asi ndiri kutokuudzai zviri kutoitika. Ende ndizvo zvandiri kutoda izvozvo. Musandinzwire tsitsi. Endi mari ndiri kutodya yakawanda kudarika vazhinji venyu vari kutambura muno. Asi upenyu hwacho hunorwadza hawo. Asi kuti kana uchitoda mari inoita sei? Asi yambiro yangu hangu kune ava vasati vamboromba. Siyanai nazvo, musangochiva zvese. Imi migarai makadaro muchidya henyu mari dzenyu dzeziya. Kwete izvi zvekuromba, zvinorwadza zvikuru. Unoshaya kana mufaro kana freedom neupenyu hwako. Asi kuti nekuda mari, unotongoshingirira kuti zviite. Ini musandinzwire henyu tsitsi sezvandambotaura. Ndangoti ndiuye pano ndikudzewo zvandiri kuita mukati meupenyu hwangu kuti ndiwane mari.